Inda kuira dare ndonzi menyu sarika ndobva kuchishapa mukuda takauya chisvika kuno kuti ndozokwira dare ndashungurudzwa nevana. Mwana akushungurudza ndouyu? Ndova nongo. Iwe mugara apa mumwasho? Ese tingo handi nyaya imwe chete. Gara ichimuservisi toisa mukomana. Akushungurudza ivita sei kuti? Ndofunga vana vangu ava ndichitaura kudai zvo asi patichaenda nenyaya yedu pataoneka kuti havasi vanhu sekutaura kwavari kuita. Kushungurudza kwavari kundiita ndekwokuti mudzimai akashaya 2020. Ashaya mudzimai pamashure pekurwara. Mararamiro andanga ndichiita nemudzimai nemhuri ndanga ndichikangoshungurudza ndichiita mombe pamusha. Akazivawo vana ava vanga vari baba vanga vari amai. Nzvimbo ichishapa hapana asingaziva ndinganibe nhasi ndichitaura ndiri pamberi pedu. Saka tagara kudaro ndakazvishandisa semunhu mukuru pana zvakadai togotaura zvichisiya kutigara. Mudzimai achirwara kudaro vana ava vakandivharira mumba vakataura zvavakataura kuti iwe ndiwokaromba panapa ndombotamira ndikati handichataura mukoma wangu ambuya wangu varipo riri gore renhirike rakaita covid tikagara mudzimai akarwara akashaya ashaya mudzimai tikaviga mudzimai tikaviga amai wangu yamatari kupedzisira kuti tiparadzana titataura zvenyara tasara kutyama vakatidainza nomukoma wangu kuti arugara mumaundo papatina kukuwana vakati iwewo wakarombawo rubasa iwewo wakarombawo kuti uri gokuserengineza wapedza vauraya amai vavo ivava vana vakomana vafuti namai vangu vari munonzi vauya futi vanga varipo. Tikazvitarisa amai vakasumuka vakatangura kuibhira vakaenda tisakira takataura mukoma akati kasara tikagara pasi nomukoma wangu handikuona zvikuita vana right toita sei tichaona toita sei tagara nhasi uno mukugara kwataita uyo ava kano musha wake uyo ndinayo akaroorwa munhu ndiye mukuru uyo zvandinayo tagara pai kumba akumbira mubhedha wangu uri kunengerwa urikupinda nemuchengeti kumbirei kuna hanzvadzi ndiendogara kumusha wake sekapana munhu tikataura naye une zvakanaka akati ini baba ndimi kutarisa mushayo munoona zvirwere nezvakaipa kuti tichitakura imba chamunde kuchengetedzaatirese zvakaenda imba yacho irimo ano mushawo wake pamusha ini ndagara paya ndasara nowazikutu womuvhana uyu wakauya vese ndakatora vari vadiki ndikurera ndini murume akashaya vadzoka kumba mwana nokuya kasi kuwana ndiri kurera tagara paya ndine vana vaya nemukomana mukuru nemungawa pane mwana womuramu akakumbira kuti kuchikoro kuwebwedzi kwaita sei kwadhura saka sekuru zvingaitei kuti ndiende kuchengete mundi adzidzi ari kuzeva kwenyu hauraiti anika kurambira atanga kutaurira vana wonditaurira ndikati saka imati kuti yanzambe inokani baba takavati amai vatauriri ndivana musara pavanhu munotaura navo ndinoda kuti ndinowaridze kuchengeta apa kanaka saka mukamoita sei kumwana iye zvaari kwaamai uko kumusara pavana amai mangwana akarwara zvaukusauzi nouya pamuna December akarwara ana mai vazvitambira here kuti mwana awe kuti ndiwa ndichatanga kutaura kuti mwana ari kukosora mwana atemwa netsoro handidi kuzosangana nemashoko ekuti iwewe ndiwo wakati unozvigona vazvitambira here zvikati ndiwo vandipa shoko iro kuti asekuru venyu vanokwanisa kuchengeta mwana sezvajairana nowamwe wake wari pomutara inini ndikugutsikana nokuti iye sekuru venyu ndiye akakurera inesi kuri so vana vandairumura kuna tsanga tichengeta mwana uyo bvauya ndakataura kunazvanza mimi ndikati uraiti murambo ndauya mwana uyo auya gore tinaye rino ndire chituko mwana uyo akutanga kuita musikana ini ndaakuitawo zvekuchera musikana asi kugara mumba kwangu kamuzukuru kadiki ka26 nanzadzi yake ikuru ari kucherawo ini ndakuchera newamwe gomo zvandikuchera newamwe gomo ndonza mubumusi
ari kundifonera iye musikana baba mwana asikuwanika kuno ari kupi naini kurokusi ndine ndikati andimaona mati ndoshanda kweyogomo ndobva training kundukuya kumba ndikona mwana uya akamira padeni wabva kupi wanga uri kupi angataura chipinda mumba muchisadza unorarama kudhara kamukomana kadaiso right kwachena kweyo kunaiwe shira mwana uyu muri kuzviona sei nyika yamira maziro mwana akawana chinomuwana ini ndini chafira mujeri ndachemera zvakadii kuti titaure naamai nenyu vari munhu vauye vamutore temo inouya aenda anodzidza kuina achazvikwanisa izvi ndinozofira mujeri ndipe foni nhamba dzacho uyo akurambira foni nhamba dzacho uyo mwana wavo muhanzadzi kamusikana kadikaya kamuzukuru kaya zvikanzi akutoenda kunotiva futi enda ari kuenda mumagadheni kwaana bheni vatiri kuzvinzwa izvi arambira ndipe foni nhamba adazvinyarara pasina 3 days adzokorora futi mwana makuna anopedza zvoda kunzwisa kuti apa nyaya yawo iri papi inesvika panyaya dadaro ndopakuda kuzomurowa kwechi2 pasina 3 days adzokorora futi vakuda kumurowa ndikati nonono hakuna murowa unokudza bp yavo ini ndiri kuti ndipe foni itaurira amai wenyu vana vatori mwana kuti zvapera ipapo hana ndipa foni yavo right ndazotora mudzimai manje so ndiyapera pamberi mudzimai yavo asina 3 days musikana waye akauya nemabi ake waya nechikafu wakupinda kucheni mwana kubika mudzimai auya uya ari kubira mudaini one plate stone right kutsime kuyo kwashaika chinhu ndiri petambo kwashaika chitini tengai chitini vanhu havasi kuda ndikatakotanura manira kwa ita panext pakacherwa tsime vakumwa mvura kweyo kuno kuti minyowani zvino mahara ndozvavari kuda right uya akauya akamirizika panike murume wake nini akamira zvamaita zvandigowa sereki indakabuda mubedroom anandiri kanogara pacheya akamira so zvandigowa sereki zvamandiita izvi zvandigoda izvozvo apa abatana nevanhu vokunze vaye sekubhenefita kwavaiita madzimai angu ari upenyu asi vachitoziva kuti mabeda ari kudeswa pamushava haasi kuita zvinhu saka vadzoka futi kunowana vana havasi kuzviziva ndikati nini aiwa naiwe ini zvandiri kutaura ndakagara pano pasi uda kuti nditenge tini nditenge ndingirike isiti kushanda navakodhine kiriniki sashandise makaro vanhu vanoita zvirwere saka izvi vanhu vagara vachizviziva vari kutadza kutenga tini handakuvarambidza mudada titengai chitini netambo yenyu zvamunoita mazuva ese akabva abuda vaenda amai vangu obva wasvika zvisimei wauya kundoona kuti makombo mangwana ati ndakuwataurira sana amai vangu inyu wapenyu vana vakuru vasikana ndiri kushanda naamai amai ndowataurira woenda kutaurira musikana wamutaurira musikana mine kuti akafonera kuti ngwani uyanogara kuhara right mangwana acho kwaedza mwana wake ari kunogooriti aita mamota ndaenda nekliniki ndikubuda mukliniki ndopanofuna kuti kwakanaka iri ndikati kurezva ndikuya kutora mwana wangu mangwana asati kurara ndikataura mudzimai munyowani pane zvataurira chamuwa mangwana acho bva auya zvanzi right haana kumhoresa kana kuita seakakusvika titendera kuti ndobva anosvika paipamudendapendepa ambuya vachisvikawo tisati wamhoresa tangu watambira ngadabuda nestovhu yake yakuda ichifema pasaini ndasiringakuda ndogara pakutotanga kutokokutana naambuya usi amai angu hausi chichi iwewe wakauraya amai vangu ndakutaurira nhasi ndiwo wakauraya amai vangu iye zvino uda kuuraya shira uda kuuraya mwana womukoma wangu futi mwana uyo akapiwa nani zita rekuti shira ndikati handiti amai wenyu ndiwangu wari baba izvi ndiwanga ari amai vangu ndiwakapa mwana zita zvikanzi wakapa zita rachi wakapa zita chi rokuti nyina wangu pano zvaari kushinira futi omwe ndikati handiti waona here muri kuona here vakomana mukoma wako akati amai vangu varoyi hamuna kuichenjera nyaya iyi tikataura kufa kwomukoma wako tikataura kufa kwamai wako iye zvino hamusi kuziva kuti mhepo dziri kubata idzi nhasi uno muri kutaura inini vane mwedzi naye makataura kuti iye zvino muri kutanga ruzivo nazoabatai zvakanaka musavazvuzurudze ikoisa isimbi chete mweya ruzivo maegtaya tinadzama dzakadai todwai zvadaro paya right uyo atupa kudaro akutotuka mukadzi urewe ungawe panapa iwe uchazvimamira iwewe uchamutiza kana azvimamira panapa iwe haufa wakaroora panapa ibva pano
ndikati aini tikuenda kumunda chida kuanza kuti wataura kata kumana taura inyaya makagara ona imara yese amira kutarisa inzewe kubuda kuti varipo mukati wenyaya vari kushandisa taura mushe nyaya yenyu ndikanzi ndo zvatikutaura ibva pano get out tise marocha unofanira kubva pana musha wamai vangu inini vana vangu kuchengeta pana pomukwasha hapana kana mombe uchiredzwa inoenda kudharweni aisiye kwako iyoyo hakuna ndo aichengeta mwana weyamai ako alright saka vakomana zvandakutaurirai manje ndezvekuti inini handisi kubva pano manje mufukura amai venyu mutabura kicheni yamai venyu hatisi kuishandisa moenda naye kudharweni kana kuenda naye kumusha kwako unochengeta ikoko hakuna kunditambudza kubva amai venyu vari vapenyu nhasi nomushungurudza futi wochitakura vanhu vamwendo ndozvoita wakarima madomasi pana ukada kuroora ticha ukawakisa imba kuna ticha zvikashaya basa iye achikanganisa mukadzi wekuyesa nhasi kuya kuona haana kuira futi akanditongesa kuti wana muri kuataura muda kuroora here ndiri kuataura kusengwa kuita so ndikanyara ndikatora mumwe kugoka futi ndikawirirana naye futi akauya futi the same day auya new year this year achingouya akanosvika kupinda mumba mukadzi akati ane foni yake so tikanzi ko mwana uyo apinda apa musikana asiri yegoti uye wamunotaura kati ndiye zvikanzi 2 hours manje ari mumba ari kuitei asingauyi kumhurisa vainzi wana wenyu muri kuataurira here kuti ini ndikuda kuwana ini handisi kuya kuzoparadza pano ndikutoya kuti tichengetane naiwo nini wandichengetera ini ndine vana vatatu ko chii chiri kuitika ndikanyara futi ndinopindura sei ndikamunyengetedza ndikiti kusvikana akadzokera akati inini handichauya ikoko kusvika taita se wataura mumagadzisana newana wenyu nanhasi atataura pafoni kusvikana azouya uyu ndiye azoitwa izvi manje saka kushungurudzwa kwacho kwokuti kufirwa ndobuda here pamba inini ndende kuti ore mapedza mukuru dzese ndaitaura kuna amai wangu ndazvinzwa chipewo mukana vana ada kutanga panjiyani iwe ukaziva mashure ibva kwaharani kachibhupa asikana chavaraitisi wakachema tokusa mapurisa unosungwa kuchema kunosungisa ndachemako dzaurako mukona chekutanga chikunda zvizara baba vangu vakagara nami vangu 42 years inini ndiri mukomana wechipiri pane first born akashaya second born akashaya saka vaigara vachinetsana pane nguva yandagara kungu chakonda ndikaenda ikoko vachinetsana vakataura kuti amai vangu vanotinetsa ndakavataurira ndikati baba isu hatikwanisi kupindira nyaya yamai nemi pane vanhu kuchechi kwenyu mazuva iyo vaenda kwadzidzi zvine mastructures matinogara mucommunity matinogara mune vanhu vanokwanisa kukuyananisai kuchechi kwenyu mune vanhu vanokwanisa kukuyananisai kana muchita amai edu vari kukunetsai ini ndikupai bwedhi yangarisanje ndikupai up to Friday ende munoramba amai medu baba vangu vakasumuka vakaenda kwauko vakanotaurirana kuko vakapedzerana ikoko vakadzoka sekuru hanzvadzi amai vaamai vangu inu akauya payananisa vana kurambana kusvikana amai vangu pavafa vanga vane 42 years vachigara vese nemukadzi vasingawirana naye iyo imwe nyaya touya panyaya yemwana munowana wangani uri wangani isusu 35 ndegoti kasi iyo taura nyaya kwete kusawirirana kwaamai isi yakwe kozoita nyaya bhozi nyaya dhodha rokuti hatisi kudo kushungurudza kwaitwa isusu nyaya yemwana manzwa nyaya yemwana waamai nina vakandifonera vakati amenini venyu antu wana amai venyu musara pavanhu vati mwana awepo kuti ati isusu hatipindire panyaya iyo imimi ndimi baba naamai motaurira nyaya yemwana kuti amai anogara chii asi imimi advaisa ndingangokupai chababa ndiye kuti mubvunze kuti mupiwe madetails yababa womwana iyeyo kuti kuti kana akazoita dambudziko munoita sei munofonera baba womwana because amai ava vakamitiswa vakagara nemwana havana mbogara nababa womwana iyeyo saka iri mutanga maziva kunai mowane kubatana nemunyina wenyu baba womwana kuti hapana zvanetsa iyoyo ndobva yapera vakatendera kana vakazonetsana nemwana wavo inyaya yekuti ivo vakatendera nemudzimai wavo kuti vachengete mwana hatipo toya panhau yava kutaura chekuva kuti inini ndine bhotwe ndaifanira kugara ndipapera ndakazonotsvaga nokuti iyo takanga takuita kutamba
ndaende koko Ewe ndo goti waifongara papi pamba ndingoda tatwa kumana tu kunzi gototerera kunzi gotwe azvireve kuti watore mara zvekuti augone kuvaka musha wako nokuteerera kuti gotwe azvireve kuti wakaremara kuti ungade kuzviremadza uchiti ndiri gotwe hande mberi apasikuva nenyaya hande mberi ndakasvaka pangougara musikana uyu akanga adzoka kumurume murume akakashaya akabva amboenda kumazori pakafamira nesvakira pamwe akaenda kumazori paadzoka uyu musikana ndaida kugara kutendi kwangu tonati iwo wakwanise kuenda because vasita warohwa mukuru ngaenda kupe kunogara ikoko mukuru ndo ndowandakasiya saka uyu azorohwa aenda murume wake uyu akaroorwa akusero akarohwa saka ndoba uya kuti ndida kuenda ndikati iwe wakwanise kuenda unogara papa nokuti hausati wamboroorwa unogara pano papapa ndoba ivo ndo vakazondifonera vakati musikana atana nyaya yakuti imba iri kudonha chii ndandafunga kuti muite sei aende nogara uku ndikavataurira ndikati imimi ndimi muri pagiraundi sekutaura kwavaita ndimi munokwanisa kumusunungura kana mafunga kuti aende nogara ikoko ngaende nogara ikoko izvozvo kutaura nemwana asi ari kushungurudza baba nyaya dzese dzokutaura pakati pababa nemwana vasiri kuwirana mwana ari kushungurudza baba ndiye ari kupa baba go ahead kuti kana matendera kuti mwana musikana wenyu ainogara kumba zvamataura ndizvozvo indawirirana mwana ari kushungurudza baba ndokupi tikufamba tichibva amai vangu vachiri vapenyu vasikana vagara vanoenda mudziko ravo nababa ndovaigara nababa naamai pandikuti ndakavadedza vapi vakati vasikana vasora kwaona pano ndikati inizveijese kuti vasikana muda kuvabvisa parapa mukoma umwe akachiri mupenyu patanga singataudzana naye kana ngavanga singatsiki yanga singauna ndikati muchiri paidheta muda kubvisa vanhu ndomusi wandakaudza kuti zvikadza mai vakafutira kundishupa ndikati amai handikwanisa kuipinda munoita munana siku ravo amunonoarama ndobva ndavabvunza inini ndoba akazonzi vasikana vakaenda kumaprofita niye kuti musikana haasati aroorwa haana kana mwana upi iye varume vakawanda uyu gotikoyo saka vaenda vasikana vane zvavakandobate koko bhadhina notora muprofita bhatina mutora pabwenyu vasikana ndobva vaya bhatuna pabachi handei kuprofita madezo babadobva varamba ndobva ndazouya inini ndobva vandisanangura ndonyaya yakaitika vasikana vakaya pano ndikadedza vasikana ndikati vasikana kumireregere kuna baba because imimi dai makaenda kumuprofita maoneka baba ndipo mavati mukudiwa kuprofita nzuyai but nechikonzero chokuti imimi hamuna kuwaoneka muprofita ndobazoti uyai maifana kuvakumbira zvamakaita makakanganisa ndobva vakumbira rege vasikana ndikadzokera mukisheni mamuna amai ndobva ndavabvunza kuti muri kufunga kuita sei zvikati zvanandafunga ngachireva kumuprofita 1 tesi pamaenda ndovati muprofita wacho unaedzo nhamba dzake zvikanzi vanadzo vasikana ava namaivo vanoenda kukisheni vanopiwa nhamba takafanira muprofita tikaenda tesi taenda tesi kune zvakawanda zvakataurwa zvikanzi baba vakaita ndozvatiri kuda baba vakati ndakaita pakafa mwana wangu first born anovasisi wangu 2002 patakazofamba takabata izvo zvatakaita izvozvo zvichinzi tikudzira musha takaita chiti musha ugadziritse zvikanzi izvo zvakapandiwa muprofita yakatibula mombe vakabvisa mombe vabvisa mombe muprofita yakauya akabvisa zvinhu zvakawanda akataura zvinhu zvakawanda zvavanoziva ivo baba vakachera vachiudzwa kuti pane zvakati vakachera ivo ndikatoka panguva yekuti ndikubatsirei kuchera vakadai vandochera ndege ndikagara pamuti vakachera ndikabvunza kuti sei zvinhu zvese zvaitika pamushano petinga singazizive zvinhu zvandakanzwa pano muprofita zvazvo zvizvi zvinowandira vakachera vakakusumudza mbiya because pane nguva yavakatora muprofita ivo nemukoma wangu nevasikana 2 naamai ini ndichigara pano pachakonda vari pashapa baba izvi zvamakuita zviri kuzvitanga kuzona kuno iwewe ukuda kudzidzisa vana vatsikakaita bhaibheri rinobva rati unofa rufu rwebenzi zvauri kuita izvi zvicharipita kwauri iwewe vana vako vachakunangawo iwewe yanana nemudharaunda isusuka tototi vana baba vari right makasiya maduridzirwa mataka ivi mataya ndaakutenderera manje makungoti baba pese pese baba ndakaita se ini ndikuona problem na baba
simuzoedza kutora pamba haasi haagari pamba ali munhu iye haagari pamba but uyu musikana uyo ndagara pamba kumba kwake kuya chena unoshungudza mukadzi wababa kumba kwekuti munoma mudiya mudi muno iye ndechi ndaro waitenda yake uyu agara kwani hanza anogara kwani mutanga kumba kwako chimusiya agara ikoko kana muri mubhukumani matakawira siyai mundaraunda agare pamba pake kana mune zvamuda kuti muite mumusha zvinoenderana nechivanhu kana asina kuzvitenderawo musaite kana muchida moyanana moenda kuna sabhuku kokuirirai kunavo nokuti mukuramba ukama nababa wakanaka muri kuramba ukama wakanaka isusu tinongoti muri nzvimbo ndouyu munda ndewani izvozvo ndewavo amukwanisa kuvapa kuti by December munge mavo hanzi tiise maroji mukuru vana venyu vanofanira kudzidza kuti muri baba zvinhano izvi kana wasvika uchatonga ndinana baba panapa kana nguva yangu yasvika inini yekuti pauda kutorwa nababa ndinonyarara saka ndanzitaura enda unozvitomusha mako unotaura ramiri wirirana baba wako ndiwo mukomana wani ndiwe here mukomana wani wirirana baba wako mukana uchinawo kana vasisipo uchavakungura futira muchavakungura kumba kwababa handidzoke asi kuyanana nawo handisi kuyanana nawo hauyanani nawo ndakamira pano kumba kwababa takabva takawadzwa tichisarai kumba kwababa handisi kudzoka vanoziziva ivo handikwanisi kuramba chitaura zvinhu zvakawanda mudare because atingoda nenhau yekuti isusu munyinyina takupa mukana waita almost 45 minutes isusu takungotaurawo hapana chakaipa kuti mudhara musunungure agari wega kasi uri kuona uyu kwauyu haasi mwana wako chichada mwana uyu uchadzungaira saka usaivharire vamwe vanhu nokuti iwo wakuchita baba ndakuzoshamura kuti vabvuma mugare nangazi yavo but unozai kuti rimwe zuva acharwara unoningwisisa rimwe zuva acharwara musikana uyu kuona kwaunoenda iweyo vabva tazoona hanzvadzi yako iri kurwara zvichitowati asi kuti tikuyamure muri tiinini ende munotora baba venyu asi kuti baba adzidi unonotorani pamusoro inini handina kuramba baba ivo vakatiramba vakatarisa musoro ini baba ivauya kunokudare vakati muchaona kuve zvakasina inini chandiri kutaura ndechekuti kana hanzvadzi yangu akaona chinomuwana tinosangana zvipapa pamuti vati baba vake ndosaka ndakavati inini nababa mukuru pavakati vachafamba nabamukuru anoti vafamba nawe ndakavadzi mwana wenyu ane dambudziko une makore mangani kweyo kutaura wakurumidza uchitachembera zvoto zvine mazera ndozvinotaura shona yedu uri kukanganisa iveve iwe sisiwe kana uda kuti zvinhu zvako zvifambe iye mundaraunda wauchada uyu haasi kusadza kutaura ini ndikutoona wakarasika usateedze uyu iye bad father iwewe hapana iwaona rwendo kai kumhanya munda wakumhanya wakarimwa warimwa netrakta vaonawa nemvura ndomauda kuita resi hamiitike resi haagona kutaura kuchema osaidi rake ndandisenda kwavaitsanangura iwo wadhirovatsanangura kuti baba muprofita akavaya vakanhongeredza mbiya nemadezema nechizvese zvikaunganidza vasingarandi kuti zviziisa apanzokapasha havana chavakara pamukuita hunena baba ukwana pausikuona oendenda kubasa makuraona endenewe futi wakaenda kuchikurukuridza kubasa muchikoro pamukunisa baba kuti kuti ndikuda kutarangira baba kuti vasawa nemudzimai wokufenda neko ipapo ndopatikuramba nabo zinakarambidza kuona izvo ipapo ndopatikuramba nabo chete musatipomire mhosva yatismusatipomire pamhosva yatishanzizvo mukadzi wangu akaya mimba mwana ari kuuya oita ishini dzake pakupambiri paamai vanomwa naizvo tikukumbira kuti chakadini
Changamira mukaitabarika nini vakadzi vana vevakadzi venyu vanowirana vana vanowirana iri kwabarika vanowirana havamanikidzwa handimanikidzwa kutambira amainini handimanikidzwa kutambira amainini handimanikidzwa kutambira amainini akomana ngativharei dare uyu munhu uyu anonyangadza dare isusu chatinoziva isusu ndokuti baba ndo vakamapa ndomuridzo nzvimbo iwewo kupusa kwako haisi mhosva yedu isusu taedza kuda kubatsira kushandisa misodzi kuti ita sei isati ninazvo sitakakuda kubatsira mwana uyu uyu ndo watobatsira nokuti ndiye auya kuzotaura mudare iwewe nebasa rako chiita ikoko uchita chii isusu mwanangu ndaida kuedza kubatsira ukaramba uchichemaka uyu ari kusikira moto uchienda kwaamai vako iwewe kwaamai kwacho kwako kunotambirwa unosvika kuti ndiwani murume wavasipo iwe usadzungairewi tokunyangadza vana uchikanganisa vana iwewe uri kuenda unozikana nani iwe sekuru vako anoomberera chiomberera mudzime yani iwe baba avasipa inda kuda kunyepa kuziya iwewe ukadzidza kusvika komana nekuti akaenda kuchikoro kai kasi ndinoziva zvokuita ukandidzidza kusvika papi sanyepere kudzungaira ukurasiswa nemunhu nemari yani inda uchidaro iwewe uchidaro chii iwewe uchida kudaro naiwe mwana ava ndiani wakwa ndinoda kungoziva chete ndopanogumira kukama ava ndiani wakwa ndibabako anorwadza anova mamwe acho nanu titozoona toshanda pangwendo yatiri Changamire ndari pamusoro vantu kuti mwana uchembera wati aubate chiurumori kuda auende trikadekutamba ndikendakabata mese muchapera kuenda apo pachirutisa mwana anobhedha unobika nemaguva even ame vangu vasati vafa vatozoitasara neguva nemwana wangu naiwe bata neejianjaa une makore mangani aisisi jasi mubvunzo ta makore mangani une makore mangani aisisi 28 ndatenda changamire imini matonga muchiuze pakauti ngaje wadari varume isati handi mazuva vetaura kuti akati December gore riro aperi ndiani akadaro profita ndiani anotaura kuti muDecember aperi inini chandakavataura ndechekuti mudzimai wenyu 6 months panapa aperi ndarongedza 6 months akabaenda ndavasiyama naye koiwawo kana baba vakutadzira naye utadza kutaura nawo mune zvakanaka here baba vangu inini wamunhu mukuru munhu ane hasha dzakawandisa kana mazogara ingatashe baba vangu ane hasha inini amusona sitaura shamani zvakwana mati amusona kuona kunoona kusiyana inini ndimi mugerera baba venyu asi apira dai ndibaba kuona kuti munhu akurwadziwa zvikuru ndibaba chandaifungidzira kuti dare rino richaita dai baba venyu vasingakudei nenyaya yavapinda naye muno dai vakandokutorerai protection wari kutoenda savatume vakadai vakandokutorerai protection asi havana kundotora protection order vauya kunachangamire kuti vaiswa pamwe chete ndainofungidzira kuti dai rine raifana kupera iwewo nehandadzi dzako muchikumbira regerero kunani wodzokera unoziva shama kugona mbavha uyongera kana usingazivi hazvinoti wotodzidza unadzidza vamwe havana gara mati yangu anoda kutanga aiwine kugona mbavha uirongera
vanhu vese vakauyi nehondo vese nyaya ine basa anzadzi yako yandinakidza ati maresults anobuda and hapanawo characters like pregnancy you cannot hide it forever ndo mataura anoita tsumo iyo munhu wako haumbofa wakauvika inenge mimba kana ukaisunga mwana anongoti soko kana ukamucherera mwana haore anongoonekwa chete anodhonzwa gombo nemo obva onekwa kuti ndingakabvisa mimba izvo ndibatai maoko after 4 years kana makaramba makasungirana nababa venyu chine basa kutyora uso mowirana nababa kana pane zvakangazwa nababa zvoda kugadziriswa moita muuno pamwe chete mofamba dzimba dzowanikwa une mukadzi here why kosisi wako akaroorwa sei kairi ndikukubvunza iwewe hausi kugona kunyenga saisi mhosva yedu isusu munhu anonzwikwa chete kana ndimwari kana mudzimu ndibaba wako naamai vako ndivo vakanzi namwari vavo tanga waziva vanhu vapi izvi misodzi kungopukuta chete misodzi zvangu hazvifambi zvakadi unovanongedza uchiti vave asi vasiri nokuti iwa unongweri kana wasikwa chete pano zvawakasikirwa namwari murume uyo akunga akumbira here akadya mishonga here akadii achikukumbirira iwo kuti mwari ndipeiwo munhu mukurarama kwangu nhasi munhu uyo waakumbira ndo chaachibayiso manje chaakunetsa kushungurudza uchiendeswa kuchikoro kunetsa form 6 kuno umwe vanhu vari mukati vasina kumboiona form 6 baba vadai vaidya mari yavo kubva grade 1 kusvika form 6 dai vane dumbu rakaita sei shangamire muri kudaro ndinhoro ndede hamuiziwe chienda kumberi wakadaro amai vedu vakatambudzika nesi nhoroondo iyo muri kuitaura nokuti manzwa murume aitaura ari 1 ndizvozvo ndinokutendai zvamatara ndizvozvo zvese zvamukutaura izvozvo ndochokwadi zvese zvamutaura nedare ndochokwadi semaziviro nemanzwira maita nyaya haisi mhosva yedu kuti manzwira nemanzwiro yayo iwewe shamai iwe wapuwa mukana namambo kufura baba wako saka iwewe usade kutilekishira panapa chimbonzwa kuti mbotaurawo iwewe baba wako ava kana wakafamba wakaenda kwawakaenda vachida varwadziwo nokufa kwomukoma wako andii iwe waifanira kuti wanzwira tsitsi hapana zvawakaramba pane sezvo zvaida kuitwa dai rinoda muchiri kutofamba naro kuti zviite zvinhu zvifana manje wautanga kupesana navo iwe wakatombobvuma kuendochera ukatowanzwira tsitsi uchida tovabatsira kuchera chiwirirana kanangatipedza nyaya vakuruka pamushano ndepei ndomapedzisa tadari sabhuku takaura tichamuudza kana vanhu vaida kuyanana nemi vachangodzoka vanongodzoka kudare kana muda kunzwikwa muda more time munotitsvaga moya mega toungana tese nevakuru vangu tokunzwa isaidi renyu zvakanaka dare rinogona kutadza kupai mukana wakaita se wakakwana kasi ndikuona shungu munadzo stereki saka wanai mukana kana muchida munotibata tobata baba venyu moya togara pasi hapana achara chimwe achipanyenda haugoni kurarama uri wega ende hondo dzauda kuita nevanhu vakawanda unogona kuita hondo nomumwe chete kwete vakawanda saka wana mukana mouya kugara pasi tounzwa chimwe nechimwe kana baba vachida kubatsirwa tovabatsira zvinzudzurwa zvoita sezvobva kasi kapari zvino handakuona mhosva yavo yakanyanya mhosva ndeyekuti muri kurwisana nokuti baba vanofanirwa kutanga vabvisa kusvipa kwavakaita baba amai kuti vagone kuroora mwamukadzi ndizvo zvanditi kasi handakuona hama yemukadzi yauya ichiti uyu munhu uyu ane mhosva nokuti kana ane mhosva akadai akapuwa nevakaroorera ndo vaimupa mhosva kuti iwe une mhosva nemhaka yekuti wakaita izvi hapana mukadzi anogara kwete kuudzwa newakabereka iwe izvozvo muno mundazita sei ndazviramba kana ana sekuru vane chiga nemukwasha wavo munoya navo musi wamafungidzira kuti muda kuuya pari zvino ndofunga ndingakupai time shoma iyi time ndoyaida kupai zuva nhasi kasi kana muchifunga kuti mambo wada kubatsirika ndoda kubatsirikana munouya mwana wache mwana mudiki stereki muzukuru wangu ina akaroora 33 years iwewe wakaroora nemakore mangani iwe 32 years
akanga Umwana wako. Yebo. 33 years. Saka usisava vachiripo. Kudanga achienda kuchikoro. Pasikana unoenda kuchikoro unongoti nini ndoda kuzoroorwa ndapedza zvandikuita. Pamwe ato nemamasters. Nokuti chine basa kuziya direction. Saka uyu akatsvaga achiti baba wangu akandiroya zvishwa meso anovhara. But akatsvaga nemwoyo wese achiti Mwari ndimi makandisika ndiri pano panyika. Ndinofanira kuita mhuri. Anoita madiro aaita. Sisi wakapinda muimba yechipiri, wakafirwa kupinda muimba yechipiri. Isi nyaya itapedza mushandi womurume uyu. Avachatitsvaga kana zvauti tikasenya yapo zvakakwana. Maita basa.